pamusoro chingamiri pamusoro emakurukota ari pano. Ini zita ndinonzi Adhimaya Nyama. Ndindakakwira dare nhau yandakakwirira dare inhau yekuchengetwa kwaamai vangu. Ndofunga amai vacho ndauya navo varipo pano ava vagere mumota. Inini ndiri mukomana akabarwa 1995. Ndofunga ndakatanga kuchengeta naamai vangu kubva gore iroro kusvika pari zvino. Asi nhau huru iripo ndeyekuti mai vangu vakastroka 2010. Kubva vastroka 2010 ndaitove ndichitoenda kuchikoro rinova ndiro gore randakasiya chikoro mukuburikidza mukurwara kwaamai vangu. Ndokutanga kuchengeta naamai vangu kusvika pari zvino vakastroka kudaro. Pavana vaamai vangu vese ndakabarwa navo hapana kana ari kundibatsira, hapana kana ari kuuya. Ndofunga ndinoti ndikapira nhau yangu kwavari ndikati vakoma ndaomerwa kana kuti vakoma imbotoraiwo amai, mhinduro yandinopiwa ndeyekuti iwewe uri mwana mudika una chaunoziva ende iwewe tichakurova uyezve iwewe ucharipa amai kuburikidza nemachengetero auri kuvaita. Zvese tiri kuzvinzwa munharaunda imomo matinouya tichinzwa machengetero auri kuita amai vedu. Uyezve naivo amai vanenge vachindipawo mhosva yekuti ivo vakoma vako hauende kunovaona kuti vakuudze machengetero anofanira kundiita. Zvadaro pa12 years dzandagara naamai ndakarorawo 2015. Ndarora 2015 mudzimai wandinaye akwanisa kubikirawo amai vangu kumakore anokwanisa kuita 8. Hapana kana dambudziko randaona paari. Zvese aiwa tinozvitenda, asi mhosva ndiyo yekuti vakoma naivo amai vanenge vachitipa mhosva yekuti hatisi kukwanisa kuvachengeta zvakanaka. Izvi zvichiburikidzwa nevakoma nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ndikamutsanangura kuti hanzvadzi todii apa naye kuchengetwa kwaamai anondudza kuti inini dare rese ndindinaro, hakuna chaunotiudza iwe uri mwana mudiki. Saka ndakapirawo nhau yangu kuno ndikati pamwe ndokwandinokwanisa kuyananiswa. Chikumbiro changu chiri chekuti dai zvagona tanyorerana pasi mwaka yekuchengeta amai vedu, amai vangu vakwanise kuchengetwawo zvakanaka, uyezve vana vaamai nyama tikwanise kubatana. Nokuti izvozvi ndine mukoma akatanga kurwarawo 2013 enjere arimo zvakare mumota. Saka pamakore aya ndiri kudhonza ndine varwere vaviri. Ndatenda mama. Mangaro wazvinzwa mhosva yavo kupiwa kudai. Taitikumbira kuti wanaseitereresa wainzwisisa. Saka chikumbira kuti kuita mudare dare rinzwo kuti saidhi rako rakamira sei. Nyaya ndainzwa asi kubva pakastroka amai vakastroka vakadonha astroka amai ndakafonerwa ini zvikadzi amai vastroka ndikaya nemotokari munhu andikaya naye nemotokari anonzi TK aripo. Ndikatakura amai ndikaenda kuchipatara paconzession ndikatanga kurapisa amai vari muchipatara amai andika ndarapisa amai vakabuda muchipatara vakagara kumba kwangu. Amai vagara kumba kwangu, vari kumba kwangu. Amai vakanga vari kwanzvimbo. Amai vaiti vakabva pamba vaenda kwanzvimbo, vakabva kwanzvimbo vanoya pamba. Asi amai vaigara vachiti vana vangu ngavave vandione. Ndikaya kuvaning'ina vangu ndikati vaning'ina uyai muzoona amai. Hakuna muning'ina yauya. Saka amai vaibuda pamba pangu inini vogara zvavo panze votanga kuchema vakagara panze apo. Saka BP yavo yaigara yakakwira every day. Asi changa ikwirira yanga iri yevana vavo. Sekuru hanzvadzi yaamai ikauya ikatitizvo iwe tora amai hauendise kumba kwavo, kana amai vakona chinovaita kana vakafira pano handiuye. Sekuru vati handiuye Imboti ukudzora shomana ingoti jekesera kuti uchiti vaende kumba kwavo kumba kwokupi. Sekuru pavaiti takura amai vaende kumba kwavo indonzi Gabriel Machiri. Inonzi Adhimaya Nyama. Saka ichiwana kumachibaba vesu vakashaya 1980 ndakanga ndiri 3 years. Vakashaya machibaba vedu. Ine amai ndakazwa ndapedza form 4 ndapedza chikoro. Ndakatanga kusangana namai.
ndasangana amai kune nyaya dzatanzwa amai siti zakawanda tada kuzochere family yakamira ndonzi gabhu saka sekuri pakanditakura mwana mira kuti nyasopata nyaya uyu anonzi nyama inonzi machiri mabana baba venyu vakasiyana tauraiko vakona kuti matenda chete ndizvo zviya baba vedu vakasiyana amai vakanga mhenge vari kwamachiri ndibva vabereka ikokoko inini ndibva vazoenda kwanyama ndizvo achidzokera tidzo kunyaya sekuti pa wakasvika kumba ndakatanga kuchipatara indabva kumba ndinazona amai mapepa amai anga zapera ndopa ndakasvika nasekuru amai vabuda muchipatara ndikati vabuda muchipatara zvikanzi ndanga ndiramukoma hapo zvake panapa ndikati zvikanzi right nyari panapa ndinotaura hanzvadzi yangu ndikati tiende naye kupi zvikanzi ende kumba kwavo ndikati asiri kumba napo zvandamari achada kuita panapa ndikuti ndikutora motokari ikuenda kumba kwani akuenda kumba kwangu amai ndobva vaenda kumba kwangu ndokwanaka vachengeta vakagara variko hanzvadzi yangu ndakanga ndinayo ndatombisa murume wakati ndigara nani naamai ndachengeta amai ndiri kumba kusvika ivo amai pete zvavo nehanzvadzi dzavo pakauya hanzvadzi yavo ikati takura amai imi kana amai vari pano handiuye yakati handiuye hanzvadzi yavo akanzi handiuye kana vakafa kana kana chinoitika pauri ine handitese handiuye ndikati sekuti dhirisi yacho ndei zvikana zvandakuudza ndizvofana se ndizvofana kuita sa hatina kutora hatina mhindu yatatora panguva iyoyo asi amai takagara navo tikati amai ivo amai peche zvavo vaiti vakagara pamba vaikobuda kugara panzavo hanzvadzi yangu ndeiripo vakagara panzavo vaitanga kuchema pamba pangu ini pano vanhu vakawanda vakasiyana siyana kwamai muri kucheme matadzirwe here panapa pane muri akutuga yabanza hapana asi ndoenda kuna vana vangu vana adimaya kwanyama saka isusu ndobva tapedza izvo ndipanakatova hanzvadzi ndikati hanzvadzi amai vatoenda nomba kwavo ndikava naye kupamba pano pamba pavo asi hatina kumira kuya kuzovaona mukoma ndobva vazotora futi amai ndobva nena kumba kwavo ndobva vagara navo amai kumba kwavo same problem ndakasangana nayo zvakare ningi navangu vangasingauye kuzonachi kuzona amai kusvika mukoma ndobva amai vachichema vakabuda kugara panze futotanga kuchema ndoenda kumba kwani kwevana vangu mukoma akatakura avaikatase vakadzoka asi sati asvika pese papelomeyaniya baba vachishaya nyama ini ndakauya kuna amai vari pamba nevanavo ndikataura ndikati amai baba vashaya ndakuenda kumba kana ndakumba ndoendi kutorai ndikude muzogara kumba kwani kwangu pamwe chiri nechi nevana zvikanzi vana vangu vanoshandiswa sata zvatakataura tazanyara vana vangu vanandi vanoshandiswa tikabva tazotanga kuona kuti kodambudzwa tiri kusangana isusu vanenge tikata uya mune amai havasi kuuya zvaizvi zvaitingoti gara chitinetsa kuti sei vasiri kuuya zvizhinji zvangu ndikapere kutadza ndogumira pakuchengeta ndoda kuti ndimbobvunza shumana chiti imi mose hanzvadzi mune nguva here kuti makamboendawo muchiona amai kana kuchengetwa amai inini sehanzvadzi amai vakatanga kurwara 2002 mwana wangu anga ane 6 years varwara 2009 inini pavakasvitoka ndinenya kutotumira pane mukomana anonzi daniel anga asati arwara ndokubva ndakuti omai endanozivisa vakoma kuti amai vaita sei varwara mukomana ndobva amhanya ndobva anozivisa kuti amai varwara mukomana pakoma ndipo vakauya vese vari vaviri ndobva vatakura amai ndobva vaenda navo kuchipatara muconcession vaenda kuchipatara muconcession ini ndini ndakanga ndina amai ndiri muchipatara muconcession zvese zvakanga zvichinokuitwa inini ndini ndakanga ndiri ziso ravo ndakanga ndichinokutarisa zvose zvakanga zvichinokuitwa sekuru pavakanga vachinokutaura zvavakanga vachinokutaura inini ndini ndakanga ndichinosangana nazvo zvimwe zvazvina chitopira vakoma vachitopira pakutaura kuti zvimwe zvinhu ndichitaura nasekumbosiyana nazvo kusvikira vakoma vatakura amai vaenda navo kumba kwavo kwameja crown ini ndakanga ndiripo ndichigara naamai kusvikira mukoma vanozivisa amai vabereka amai vakauya vakasvikobatana nesu pakuchengeta amai asi ambuya vakasvikira pakufa vachitaura vazukuru vavo vokugara kuno kutsatsi vachiteva vazukuru vangu sei vasingazoona kuno
saka nipirikini ambuya ndio vaitaura sei vazukuru vasingauye kuya kuzondiona kuti zvese zvaitaura nambuya inini ndinoita sei ndinozviziva zvese zvataura nambuya zvimwe amai vaitozotema kuti vana vadika vasati vakuita sei zvavakuziva dzimwe dzenguva ini ndaitozotora zvimwe ndichitorovera zvinhu zvinokonzera kuti amai inini handikwanisi chokuita kana kuti ndinovataurira amai achitombotumira shoko kuti ende munotaura kuti vakomana vauye vandione kune vakomana vainzarondanani pane vamwe vanhu vomunharaunda vokunoku vaiti vaiti vakaonekwa votumirwa shoko aiwa ndati vakomana vainzi vanofanira kuuya kuzondiona ndevapi ivo ana nyama ana adhimaya nyama wana adhimaya nyama kunzi vanofanira kuuya kuzondiona vakomana hakuna mumwe chete aiuya kusvikira inini ndatakura amai ndichienda navo kubva mumaoko maambuya ndichienda muvakomana vakanga vaiswa hanzvadzi yamai ichibva yauya hanzvadzi yamai auya akasvika akatsana anonzani anonzi Rapson Goma auya Rapson Goma auya hanzvadzi yamai yasvika akasvika akataura nehanzvadzi yavo vakataura vakati iwe uri mwanasikana zvimwe zvezvimwe kanda katombo kurefu zvimwe vachidaro imimi vachitaura imimi iwewe zvoita uchabva namai pano unovasiya pamba pavo vanogomberedza vakomana vari kugara mumaraini vauye kuzogara pai pamba hanzvadzi yangu hapana chaanonoita ikokoko anonogara pamba pake inini ndinoda kuzoita vachitaura kuti aende pamba pake kwanyama zvakanzi iwe semwanasikana sei because imimi zvabataura zvabatana nezveutaura navo sei sekuru venyu vaitaura muromo iwoyo pahanzvadzi yavo saka tichaziva kuti zvavaikuruka nahanzvadzi yavo vaikuruka kuti asi atinoziva isusu kuti amai vedu kuti vabude mumusha mamachiri akaparadzanwa nerufu ndo zvakavaparadzanisa takanga tiona ndimamwe anga ane 6 years ndine 3 years uyu akanga ane gore sekuru vavanoti iyoita kuti kuona kwenu kuona kwangu ndichamanyoa ndiri kuti izvi kana muromo wako uchitaura chokwadi chikupura chokwadi mataura vari kuita tokona chita pamwe pane zvimwe zvinoratidza zvana pfuma dzavana zvisina kuitwa nemukwasha wavo vakutsvaga kuti vasonga vachibatira mhuri ikwanyama ndomafungira angu sekuru hanzvadzi yamai ine mvumo here yekutandanidza hanzvadzi yayo musikana kubva kuvana vake vaakabereka amai venyu imimi nasekuru mati Daniel Robson amai venyu naRobson Goma ihanzvadzi nahanzvadzi vakasiyana orit tomboti hanzvadzi nahanzvadzi kuna baba handitika sei vakanga vachiramba vachikohomedza achiti kuti amai venyu imimi vabve vaende kwana amai endiyeti amai vauya kuzopotera kuvana vavo vavakabereka endirepi hamuzi okay fine ngatibodzokera kune kwanyama kwanyama vanasonzwisa mazuva ataurwa imi manzwawo kuti amai vaenda uko pane shoko rokutaura kuti amai vari kutiwo imba yamundiono tikunzwa shoko rokutaura kuti hamuna kuzenge muchienda ichokwadi here kuti mamura kuzendewo kunoona amai pakurwara pakutanga-tanga kufunga amai achigara mukati kwanzvimbo ndakaita nguva yakareba ndichipinda ndichitonovaona mushure mekunge amai vakatombotumira anonzi mai Kaseke nambuya Ruwa pese pavaitsanangura ndaigara nemunhu anonzi Award Godema patsatse ndandichine makore anokwanisa kuita 17 years amai ndaitofamba chipinda novaita semunovaona asi mukomana anonzi Daniel ndiakanga ari kwaHarare kubata ndofunga ndiyavo ega akakundika kudi kunoona amai asi ndaitosvika mukati menzvimbo ndichivaona saka kuona kwavo chitasitasa kuti mazuva azoita kuti ava mati vakomana havasi kuchengeta vabereki venyu kwakaita mwaka wakadii waunoti nhasi wazvanezi mwaka wakadii mwaka wekubva ndingangoti kubva 2012 ndichaonana navakoma vangu ava kusvika izvozvi hapana adatsika pamba pandinogara chaipo
mukoma ava akazotsika pamba mushure meavaatsanangurira kuti pane mukomana anonzi Isaiah akasira Dhani akauya achinokudzipa amai manheru vakarara. Ndobva ndafonera mukoma ndati mukoma svikai kuno. Mukoma ava ndokuuya ndokusvika kuti mukoma dambudziko randasangana naro pana ndiri amai vari kuti Isaiah akasvika pana ndizvoshuwa manheru ndakamhanyisana naye ndikanotsanangurira chairman ndikati ndozvaitika kukumba. Mukoma ava ndokundibvunza kuti option iyo yauinayo ndei. Ndokuti mukoma ine option yandinayo ndekuti ndandifunga kuti imbotorai vana amai nokuti mukomana kana odzoka anodzoka futi achiita nyaya dzake pano sezvaamboita. Mukoma ndobva wanditi haundiudze zvekuita. Ndobva watoda kundirova ipapo vakomana vangu varipo ndokuti tabasa kuvabata. Ndopatakapedzisira kutaura nemukoma wangu 2021 ndobva vakazouya kubva 2012 tichaonana naamai ndokuzoonana naamai pa 2021. Havana kana chavaitumiro? Hapana. Machiri kunzwa mhosva kuniponzwa zvakaita. Ipinduro tirwa. Ndipindure ndichiti kubva amai vabva kumba kwangu vasvika kuno ana mai ndaikuya Takapedza kubva kutaura kuno kwandika Machiri. ndinotova nemazuva mashomani. Machiri. Sauti tisikari tichitaura. Nina kwataura kuti kubva 2012 kusvika 2021 pawazoenda hauna chinhu chakaunza. Unoti kudii nazvo? Ndisaka ndoda kutsanangudza kuti ndinyatsotsanangudza. Waunza here kana kuti kwete? Ndaiunza. Asi pane pandoda kutsanangudza kuti munyatsonzwisisa kuti ndaiuya iwo ndikona papi ipapo. Izvo kuti avandu kuita kuno kwani handana 2 months ndabva pamba pake ndichitora amai ndichikaenda kushaona kumatara akanga ariko ndikatobva iko kuchana kuti ndikana amai kumba ndikabva amai kumba ndikatomutumira saga chibage vana vangu ndovakatondisa garipo nevanhu vacho vakatouya kwadi varipo. Izvo kuti handina nati mwedzi ndabva kuzabana ndika ndafonana hanzvadzi yangu ndikati hanzvadzi ndasangana pashopu apo ndiri kumhanya kuenda ndika ndoda kukusira mari kuti tione zvaunodii zvaunobatsira nazvo amai. Saka zvotova zvichinja ndakati zvakati ende iye hati mai pache zvake ndika ndakataura ini kwete kuti naimurwisa ndikati munin'ina chinenge chakunetsa nechakuremera ndika ndandigare kuno kunogara kurefuwa ndika nditaurire kana kuti unoya kumba kana uya kumba ndika ndinoidza ndepandodi ndepandogona. Asi kubva ipapo kusvika pari nhasi ndika hati machomba kwangu auye ende iye handina chanonditaurira kana ndichitoziva information yekuno amai ndotobva musikana ndiyandoziva ivo amai varipo vanimupupurira nyaya dzandaraizi kana ndichiti handira kuuya amai varipo Hatichazoonekidza. kuti kwamuchaona akapedza kutsika rini pamba pavo augere kuti akapedza kutsika rini pati handisi kuuya pai pamba pavo nokuti aiti handisvika pamba pavo ndikakura ndika amai acho varipo apo ndati vatoremesa muvabvunze kuti mwana iye andika akapesa kutsika pambai pamba penyu. Aiwa amai ndisina vari kugara chitendi kwangu ini. Vakatouya mushure mekunge kwaita purogiramu yekuti amai vari kudiwa kurunoiswa dombo reguva raamai vari kuuya kwavakaita. Komusikana nokuti amai vanowachirwa vanodii unokamhindao here kandi unosvikako here zvichokwadi uti vautaudza usi kuuyesa kuuya pano padare. Inini ndinoenda kunowachi mishini yamai chakandipa kuti ndipote ndichipa mazuva ari kumukuru inayo yemutauro inenge ichitaurika mushure mekunge sekuru vanditi iwewe zvauri kuenda kupurazi zvauri padhuze namai tsoka dzako nenhano unofanirwa kuenda uchinopota tivaisira mvura yekugeza izvinonga wachira washeni yavo saka inini ndinoenda ndichinoita zvinhu saizvozvo. Ndizvozvo uri kupupura here tanzo dzake unoya zvichokwadi ichiwachiriwo mubereki. Ndingapupura zvangu kudaro asi kuuya kwaakuita kubva ndingangoti mwaka wekuma 2019 kusvika izvozvi zvasiyana nodamwe atopedza kana 3 months asina bvira atsika pamba. Anotozoita zvokutumirwa mukomana uyu anonzi Dhani kuburikidza naivo amai kuti enda anondirudzira aim auye kuno. Mushure mekunge amai vanenge vangogara vachingochema vachiti Dhani enda unoona aim auye kuno ndiri kurwara ndokutsika kwanozoita pamba. Imimi kumusha kwenyu chaichaiko musati maya kuplot uku ndeu kwamuzarira pati okwachitakuda ndimana chachitakuda kana kuti muri kugara muraindi. Okay kweiwe nyama ndobva kumandareni saka umva kumandareni kutsaka
kutsakana kutsakana baba wako akashayikira iko kumandaro vakashayikira kuno kutsaka vati wapa ploti api ndivasira ani ploti pakasiwa pane ini nanadhani naamaya naamaya saka ploti toti ndeyaamaya ndeyamaya asi pasiripo paploti patiri kugara apa tiri kugara kuploti kwangu paamai izvo zvapanani iwo ni ploti yako amai vangu vasina plot but vaigara farm house vachigara farm house ndio pandakabudisa muromo kuti iwo amai anondipupura mutarazvo kunichiti amai handichada kuti mugare muno mufarm house ini ndine munda ndikuda kuti imi maamai ndinogara kupurazi kwangu amai ndobva ndipindura ika zvikanzi vana vangu ndikati vana vana mhozvo ndira nauku kupurazi kwangu ndogara nauku kusvikira pazita incident yekuti amai vakanga vakufunga zvakanyanya pamusoro pevana vavo vakomana vangu vachiri vadika vakomana vangu vadika asi isusu masuggested tanga tati isusu vana vavo neivo vana vacho vese ndika tinotora togara navo amai pete zvavo ndokubva vati hazviite nditogarira vana vani iriyo problem issue iri kupa nhasi kuti nhasi timuti tisvike panapa ndika saka tida vangauya apa ndesikuda kutadzira mai vangu handisida kutadzira mai vangu pamusoro changana kune zviripo zvakasiyirwa neava saka takanzi hatikwanisa kutakura matara saka zvisiri kuburiswa pachena kune kana mauya kudarika musanzvenge makanzvenga nyaya yenyu munobva muri vambishi munomu nyaya yenyu yodzoka futi kana kunorwa kwamunoenda taurai zviri pachena taurai zviri pachena ndokuti nyaya ita sei ipere iite zvibude ndokuti makati hazvokunzveka zvakamudaiso awire chichidai kwacho mambonzwa pandataura paipai imi dare rese munzwa pane pandambotaura sei hanzvadzi yeimimi kutaura kuti imimi ava ngavadzokere kukuku iyo iri hanzvadzi yake kuperi kwanai ndine question mark ipapa ndifunga pakafa babanya vanhu vanyama vakauya vakaita zvinhu zvavo kusvika vavigira tataiga baba taibatsira tisisi semusi taberekwa naamai vamwe nyaradzo ndobva yaitwa ini vanhasiya ndinoziva kuti amai edu atese vasitroi amai vemunhu vakanga vasipo baba vemunhu vakanga varipo kune zvakagoyo amai vakasiva piwa gombezi ranga risiriravo amai edu vakasiva vasitroka pamusoro changana rakanga riri pfugwa raifanira kuenda kumusha kwaamai vabereka baba anyama saka zvinhu kwakabvora sekuru vatema masanctions ekunzi sei vanhu vakasiya vafungirira zvinhu izvi vasina kufunikira maya pamusoro changakunzwa kufara chaizvo nokuti zvimwe zvezvaitaurwa nehanzvadzi yangu kuti dare rese ndinaro ndinyengetedze ndikuudze zviri kubuda pano ndikangotaura zvangu ndichiti ini ndakanga ndiri mudiki pakashaya baba vangu 2006 ndakanga ndiri 36 handina kana chandoziva nanhasi handina chandoziva asi ndinotenda nekutsanangura kwazviri kuita pano ndapedza pamusoro changana ine ndoda kutaura chokwadi hanzvadzi yangu ndaimutaura tina handikwanisa kukuudza matare iwayo amai varipo vapenyu amai varipo vapenyu ndivo vanokwanisa kukuudza matare api iwayo ini ndiri mwana nokuti ndinotora bhosva kuna amai matigumbezi refugo ramai vabereka baba vavo kwaamai vababanya toda kuti tibate musoro nyaya dzakanaka tese tichifambira panguva imwe chete hatirika anyama vashaya
Andika? Zvinobva vashaya vanhu ndokuungana. Munhu ndokuradzikwa zvakanaka-naka. Iwe uri kudiki? Pauziva. Munhu aradzikwa zvakanaka-naka. Ipo pakundogova chii? Mbatya. Zvakanzi Gumbezi nderekwani? Ramai vanya. Zvakanzi Gumbezi nderamai vanya bamai vababa wako iwe. Saka Gumbezi harina kuita sei? Harikwenda rakagamuchirwa nani? Munhu akagamuchira Gumbezi. Gumbezi rakagamuchirwa naamai. Naamai venyu. Vachinzi amai Mirai musamhanye maningi. Amai venyu ndovakagamuchira Gumbezi nokuti ndo vari pamusha. Hatichatakura Gumbezi iri rinosara pano kana riri rinoenda rinozoita sei? Rinozoita. Uri kuziva chii chakazoitika? Saka Gumbezi ragamuchirwa. Hapana kana akazoenda kunosha kwaamai Kwanyama. kunotaura kuti mwana wenyu akaparara kuti vauye kuzoona pakaradzikwa mwana wavo. Mirai da kuti tichazoidzwa nyaya zvakanaka-naka. Gumbezi rasara musha. Amai venyu imi vese makadai ndo vari musha. Handitika hapana munhu wokwanyama akazosumudza musoro kuti Gumbezi kwaita sei kuenda. Ndizvoka? Saka Gumbezi riri muchi? Musha. Next step chichakazoitika. Ndakauya ndikabvunza. Yakadzi yapera ndikati amai akanditi ndakasirwa Gumbezi muno. Ndikati amai Gumbezi ramakasirwa muno rangasira fausira Muno. Ko imi makada nyaradzo amai vemunhu vasipo parufu anga kandikasa amai ndiani. Amai vakanditiwo akanga aripo wacho hana kuti hana kuuya ndikati kumusha kwacho ndekupi vakomana vangu vakura ndiyedza kuda kubatanidza nyaya ndida kuti ndivabatsire nyaya idzodzi zvikanzi vari kutsakara saka pane pangu kutsakara ikoko tiani vanenge nawo ivo havana mari ini ndindine mari asi chandaida ini the way forward kuti tisimuke tese asi kuti hapana communication yakanga iripo saka mazwa ndinorwadziwa mambo kuti kuti amai astrokeka inyaya dzatinge imombira ikoko ngomaitira kuteedza nyaya nayo chii chakazoitika manje Gumbezi raramba rimo vanhu vekwanyama havana kuuya. Ndikabva ndataura kumana ataumana dati mutakure Gumbezi rinde naamai zvikavanzi amai uri kumvuri ndikati mvuri wacho kune ndani hapana akaenda ndikataura nyaya kusagara hapana akadi akaenda nanhasi kana tikada kubvunza munini wangu kuti kusagara kwacho andikuziva naakuziva ndakabvunza munini wangu kuti mvuri wacho kunoanzi ambuya vake amai ababa vake ari kuziva haakuziva ndakatora vakoma vake chavo chavo ndomupa mababa vake hapana anoziva futi patsakari pacho hapana anoziva hapana anoziva. Saka Gumbezi riri ragara mumusha muna amai. Ndo pakazoita kuti Gumbezi riri musha maamai amai vakabva vastroka amai vastroka musati waita kumasoro Gumbezi raifanira kuti kana raenda kumusha kwaanyama rainopiwa amai. Amai vavo amai vabereka. Saka amai ndobva kunosvika ikoko richiri kutomboti richirimo munja menyu. Amai ndobva vastroka mukomana ndobva atanga kurwara. Uyu wawataura iwe? Mukoma wake. Mukoma wako. Mukoma wake ndobva atora midziyo yamai akapisa Gumbezi racho akapisa zvinhu zvaparira musha mai mavo bona mumirira ndiri patenda zvinhu zvakaparira musha manyama zvemazvi Gumbezi rakapiswa nemurwere chimwe chii chawataura kuti midziyo yamai midziyo yavo izvozvo aizvaa tikati pane poto yavo pane poto kana plate kana chii kana chiandevomira midziyo yamai ichirimo toti yakaparara asi amai vapenyu vari kurwara. Unofungidzira kuti mambo unge muda kuti urume mbichana muri kufungidzira here kuti Gumbezi ratadza kunosvikwa ropana musviku ndo raita musoro nzunzu wazoti amai ava varware mambo kana takagara mukati mematare wokuti kana dambudziko rikava mumusha
unobuda nepapa udzoka nepapa unoone pano uchitsvaga kuti izvo zvamukonzera izvi zvii funga takabata zvakawanda patipa mishonga kwatese tikaedza kugadzira zvinhu zvese asi nyaya tikazonga kuti mhepo iri kubva kuvarume vani svika pari nhasi mhepo iri kubva kuvarume vani asi hatina togona kutaura tivaudza tina kuti havatata vananguvana saka mhepo iyi ndiyo yakuchema-chema nemudzimai kuti zvinhu zvangu hazvina kusvika kwani kuvabereki vandibereka. Magumbezi angawanike yaripo zvayo kuti pane magumbezi pane zvenyaya-nyaya, asi poendi yangu yandaona inini mukomana yekuchema nechikafu, kuchengetwa kwechikafu amai avo nesipo, ndo zvandanyanya kuona zvamurwadza mwana uyu pakuchengeta pachikafu, tisingabate zvemagumbezi pachikafu nesipo, ndo zvandaona ichangamira arwadzisa nekuchengeta ika. Ini mafamba wakanowanisa mawana kwamafambe but chikundinetsa kuti sei mimi musauda kuti bata nyika yenyama kwanyama kuti mwazise kuti no dambudziko rikwanisa kuwanika riri paramaya nderekuti pane zvakati zvakazvaita setukuzwa ngatimbofambawo tese tinonzwa isusu kuti zvatiri kubata izvi izvozvo here tizvigadzire sekuti amai akwanisa tese kurarama sei musina kuzvita izvo amai ndakambogara ndagara nawo amai rasvikira kutaura kuti iwewe nanzizi dzako mauda kutonga vana vavo, inini ndinoda kugara pasi nevana vangu ndovaudza kuti upenyu hunofamba sei. Saka amai vakasvikira kutaura zvikanzi hanzvadzi yako aibvira achibvuma kugara padhuze neni, ndaimuudza kuti nyama ndaimuudza kana tichinge ndamutaurira inini tofamba toona kuti vaniudza kuti chii, kuti chapisa mbatya dzangu magumbezi angu zvii, nokuti nyaya idzodzi dzaitirwa mumushamane mavo, asi hanzvadzi yangu haana nguva yekukurukura naamai. Amai vanotochema nechichemo ichocho singaite changaniso. Amai anokwanisa here kusumuka kuti vangasvigeri panapa vandobatwa tida kwakumbira twambosvikawo imimi amai vari kurwara asi vakwanisa kufamba imi makabata zvekukonzera kuona kwaamai, asi mazvibata kudaro marambe makazvipindika imi hamuna kukwanisa kuti muchitaurira uko kune mhosva uko kuti uyai apa tigare pasi pamwe chete tifambe. Pane zvatikudaizoti odho hamuna kuwataura zvamabata, pane zvatikuda timbofamba tinzwe kuti amai vari kurwara tichikukonzera kuti amai vari kurwara, so that afana vaikona kuzviziva kuti no amai tafamba amai vari kunzi mhosva iri kurwasa amai iri kuwanika muri matiri manyama yozikanwa kuti mhosva iyi adirika inogadziswa sei kuti amai akwanisa kuti famba ndimi rura makaichengeta apa amai vari sei vari kurwara zviva kuti hamuna chamugadzira. Ndichiti asi pandiri kuedza kutsanangudzana kuti vanoti izvo kana tosvika mukati mendani mwamadika angadari pfunde pane pakuti unopira shoko andiri wobva waenda uchiti uchiona anoteera kuti asi hapana neta se ende nyaya dzacho idzodzo andika hatisi todzigarisira kwamachiri idzogadzirana nokwani manyama nanasekuru vedu, isa hatina futi simba rokusumuka futi andika tichienda kwanhu vanyama tovaunganidza toti nyaya dziri pamba nedzipi nekuti vokumusha kwaamai vangu andika vanasekuru vangu nhasi vanamarisa vese andika kusvika kwangoma vacho kumbiku kuna kuku nyaya vanedi asi isu vanongotipa taski sitaske tapiwa ndatiita manguva ipi iyo ndikuva ndizvo ndakapiwa taski mazvapfura waya ndakasvika mumba kwako ngati handisvike kumba kwake ndikatakura amai ndangonzi nhasi tinoda kuti gaze kuvakaguva ndikasumuka ndikatakura amai ndikana navo ndikadzoka navo chikafu chitawo chochocho ndikatounza sadha chipake ndikati karapera ndoni ndounza inini kwandinotorima ende vandoza ndondiza ndorima asi pane kwangu kuti tenge chingoti manana asita kuziva asi andoza kugara ndakaona zichi ndipanarwa mwana washe womuna ndaita se
teresa asiwa ambaye vari kuziva shoko rekuti ndibvondibasira ipapo ava vataurayo kuti amai vanoti dai uyu aiswedera padhuze ndaimuudza zvoti amai vari kudii varuziva pamusoro ndimbopindura hangu pataura nemusikana wandakambogara naye chakaitika kuti amai vazogara nemusikana ndofunga kumba kumukomana anorwara akanga avhailend mazuva iwayo ndobva ndauya kumba kwemusikana ndobva ndati vanzvadzi kumba uku mukomana avhailend saka zvandadafunga ndezvekuti mari ndinayo ndatikwire naamai apa tirinavo tinovasiya kumba kwamukoma zvandanzvadza ngora ndo yamangwana musi wakati ndo yamangwana ndomusi waakanokwira iye asina amai ndokuenda kumba kwamukoma ava ndokusiya mwana ndokudarika kuenda kuchechi ini ndakazonotera mumashure make ndichinosvikosiya amai kumba kwamukoma ndichivatsanangura dambudziko rakumba ndikati mukomana ukaavhailend ndikuchira kuti amai ungada kudii kukuwara pasvondo iroro ndasiya amai paari ndakabva ndazotumira mudzimai ndobva aenda noona amai aenda noona amai achidzoka mwanasikana ndopaakaya naamai kumba kwake ndizofonera mukoma ndokuti mwanasikana ndiye akatakura amai ndiye akati nekodzero yekuchengeta amai ndikati hohora zvisinei taitumira chikafu kumba kwake ndichienda chinoona amai akutinodzoka naamai kumba kutsatsi akanodzoka neshoko rekuti hanzvadzi ndafamba kumaprofita tanzi amai vachangomuka vakangofa saka ngavadzokere kuvana vavo vakomana ndokubvunza kuti ko vana mukoma vaudza here zvikanzi aiwa vana mukoma handivaudze nekuti ndo vamwe vacho vari kukonzeresa kuti amai vadi varwara ndokuti vanzvadzi nyaya yako inorema ida kutanga yaudzwani vana mukoma nekuti inini pandakatakura amai handakuvaisa mumaoko mako ndakavaisa kumaoko evana komana saka iwo chingotakura amai vanovadzorera kupi ndobva andikumbira kati chiuyai nechekutakurisa amai ndiende navo patara ndoenda navo kuchiuyo chida kumbofamba navo zvakanaka funga ndakaita saizvo vaisei padhuze ipapo okuti vanogona kugara pasi zvavo ndofunga ndakaita saizvozvo ndikatakura amai ndikaenda navo patara vakaenda kuchiweshi vakunodzoka kuchiweshi mwanasikana ndopaakanodzokka achinokuku ndokuya kumba ndopakasikunoita mhirizhonga nemuroora mudzimai wangu achiti iwewe hausuda kuti amai vangu vagare panapa amai vangu vakaona vari panapa ende uchaenda uchavasiya vari papi vari pano ini chizosvikawo ndichibva pandakabva ndakasvika hanzvadzi yangu yakagara panze ndokuti nai hanzvadzi kuenda kugara panze zvikanzi mumba menyu handipindi ndokuti ndatukwa pano ini ndakutoenda kumba kwangu amai ndivava ndasiya amai panapa mukuzvona kuti ndadzingwa handiuye futi papi pano ndo mwaka wandinoreva kuti kubva 2019 kuya kwake kumba aigona kupedza kana 3 months asina kubvira auya musi wano yanosvika kuti kuna amai amai mukuziva kuti panapa ini ndakadzingwa ndosaka ndisiri kuuya saka handichazivishe kuti ndo zvandiri kutsvira heni kuti ndinonzi iwewe ndo uchagara naamai nekuti kwanyama ndo kune zvese right iwo pashoko rokuti uyo atete vakadzingwa wakarinatsorinzwa here kuchoko wakamazvadzimai vako here kuti mazwa wakaburitsa here akati havana kuvaburitsa nokuti vamanext door vakanga varipo vaitaura kuti haasikabuda asi kuti mwanasikana ndiye asvika nenoizi yekuti adimai ari kupi da kuti anotakura amai vake kushoko zvikanzi no avanyama vabuda kwavaenda kana vadzoka ndovataura vanoenda se akanga achidaro ndi hanzvadzi yako hanzvadzi yangu ndakasvika kuti adimai ari kuda kuti anotakura amai vake kushoko ndobva adairwa nemuroora zvikanzi adimai vanyama vabuda kana vauya ndovataurira uyu ndopakatora bhara ndomutakura amai ndokuya navo ndokusvikoita mhirizhonga nemuroora kumirizhonga yakanga yayei pamusoro echangano ini ndoda kutaura chokwadi nokuti kurovairwa wakaviga mupini zvinhu zvakashata mukurarama inini neyatsanangurwa nomukomana yekuti inini ndakasimuka mushure mekunge atizvone akanga auya kuti azondisira amai mushure mekunge amai vaita violence hazvizvi ndizvo chakanaka chandiri kuziva ndechekuti ini ndakaenda kuna amai ndikati amai inini ndiri kuenda kuna mukoma saka mari yandawana ndiyoyi ndiwo mukana wekuti mumboonanawo nevasikuru inini zvandiri kuenda kumusha kuchiweshi ndonokusiyayiko kana nchinge ndakusiyayiko ndozoya ndichikuitai sei ndichikutorai ndokudzoserai pamba penyu mushure maizvozvo amai vakati ina hapana kwandinenda nenhau yokuti mukomana dhanyira akasara ari pano anobatwa nhasi panguva iyoyo amai mamuchigara navo amai vanga vachigara kumba kwehanzvadzi yangu kutsatsi kwavanga vachigara kwanyama vanga vagere kwanyama ini ndo pandakanovakumbira kuti vauye kwenyu kuti ndimbovatakura vaende kumba kwahanzvadzi yangu uyu kana vachinge vaenda kumba kwahanzvadzi yangu uyu
ndobva ndazouya ndichivatora ndakubva kupi kwandakanga ndichienda kuti vauye kumba kwenyu imimi kuti ndozovadzosera kumba kwavanoda kuita sei kugara kwehanzvadzi yangu kunyama. Saka zvatarisa mai vakaramba vakati aiwa mwanangu inini hapana kwandinoenda kana nokuti nyayo yekuti chi ndikaenda mukomana uyo anorwara uyu anosara panapa achibatwa nhasi ine mandati amai hazvina kodzero iyoyo kweye mazuva mashomanana ndinobuya ndokuita sei ndokutorai kuna bhudhi nevazukuru vambokuita sei vambokuona. Amai vakati hazviite ndikati anina amai nyaya iripo ndeyekuti inini ndichangoye kana ndaenda inini nokuti ndida kuenda ndibata maoko nokuti vakatasira mafoni ari kunikondiita sei ari kundiya saka mukana ndiwoiwananda wanowo mari. Mushure maizvozvozvo ndakazonzwa kumashure kwangu mukoma wefona zvikanzi kana wako ava ndo wakafona machiro zvikanzi kana wako udzoke nekuno ndikati kwaite zvikanzi amai vako ndikati kochii zvakare zvikanzi aiwa iwewo usazoenda kana wasvika kumusha kwamusarara udzoke nekupi nekuno ndikati aiwa bhudhi ndaita sei ndazvinzwa inini ndo pandakabva ndaita sei ndaenda kumusha kana ndinobata maoko angu ndikandadzoka ndakasvikawa naamai vari ndakasvikobvunza amai ndikati amai kochii chakazoitika kuti munhu handi ndakanganda kuti handei zvikanzi ndo zvakasara zvoitika mwanangu ndikati aiwa amai hazvinei mukoma ndobva nditsanangurira zvikanzi sisi nyaya iripo amai ndakumbogara chi navo iwe chienda unotora mbatya dzavo uye chi nadzo ndikati aiwa bhudhi ndaita sei ndazvinhu asi mutsoka dzenyu nenhano musazoita shoma kana muchinge maita sei maenda munofanira kukasika kuita sei kuuya kuzopota muchiona amai ndikati aiwa bhudhi ndazvinhu kana tichinge tasvika ndinonoya ndinonechipatya ndasvika uye ndakamupira ndikati ndakazotora mbatya dzaamai saka zvandakazotora mbatya dzamai mangwana chai ndiri kuenda kupi kuna mukoma kunoita sei kunoisa mbatya inini musi wandaifanira kunge ndichienda ndakakundikana kuti ndiite sei ndiende ndakundikana kuti ndiende nembatya dzaamai ndichisvika kugrando ndakazonzwa kunzi muroora akanga ariko ini ndabva kunotora mbatya ndikati kwakadi kutaura rwendo takaita sei takabatana pamwe chete kwazondisiya sei handaindibvunza kuti tevatete masumuka here zvikanzi zvoni hamene hatizivi ndikati aiwa sezvinei ndakasvika kune zvakawanda zvanga zviripo ndikati aiwa mukoma hapana chimonetsi inene kuti zvinini ndirikiambwe musapinde mutumanhingi ikuti gaga makaenda nembani ndasvika maita sei ndakasvika zvikanzi nemurova zvikanzi amai ari kungochema panopamba ndikati ko mudzimai wake ndikati makane chikonzero chi zvikanzi handisi kuziva nyaya iri kunetsa ndei ndikati aiwa hapana chinonetsa vakati mhaka ndei ndikati mhaka ndei zvikanzi vari kutaura nhau yevakomana neneadhani vapi taurai kuti ndokwanyama ndibva ndati zvoniwo ndotambudziko vari kutaura kuti kudii dhani anoonekwa nani izvozvi dhani havaupenyu hwakanyatso vakanga vachichemera dhani ndiye ari kupesana mupfungwa kana ndiripo inini ndiye ndichimukontrora kuti dhani uyu dai anzoyanzo ndikati aiwa amai hapana chakaiva mukoma ndopavata nzisisi taisaona amai kuti vagari panapa pari kunetsa ndikati aiwa hapana chakaiva amai ndiri kuita sei ndombotakurawo ndimboendewo chi nawo mukwasha ndakaitofine vamati mimi muda kutakura amai makavatakura here ndobva ndavatakura zoshuwa ndavatakura mauya nawo ku ndobva ndazivisawo mabi angu ari wandiri kudhuze naye inyama ndikati amai ndauya nawo ndamuzivisa nyama akanonoka kuuya haana kukasika kuuya akatozoya patoye pai kumba kwangu ndikati aiwa asi ari kufunga kuti amai ndida kuvaisa chi mumaoko makaiva ine amai vari mumaoko mangu amai ndagara navo kumba kwangu kwemazuva mukomana akaziva kuti anorwara ndiye akaziva kuti kunani kuna amai ndiye akatanga kuuya nyama haanambobvira ambouya mudiki kuuya zona amai auya vasvika amai vakamuona akapota achiuya pamwe aiuya hembe dzake dzakabharuka kumba kwangu iye anorwara amai vagotanga kuchema kuti situation yakadai semuupenyu isituation yerudzii mukwati mai ari kupi ngauye nditaure chi naye mupenyu hwekurarama madi ake hauite sei hauiti ini ndobva ndati amai imimi mukasadaro mumwe musi amai vakandipopotera zvokundipopotera zvii zvikanzi iwewe nehanzo dzako ndiwo wakutogarira pasi kutonga chi kutonga nhirikini ndikati aiwa amai zvirizvo ndakamukirira usiku hutema
ndikadimudzira nemunzira mumwe munhu akandibvunza tukanzi chii chamboitika aiwa don't worry about it taure makamukira usiku kunodii kunomudaidzawo ndamudaidza ndikati nhasi chai chai ndikukuda kupi kumba kwangu uye ndivauye ndobva auya asvika ndikasvika ndibva ndati ndimunomba munomu handisi kugara iwewe naamai muri 2 iwewe taurirwa upenyu naamai inini handina chandinopindira paupenyu hwenyu naamai kurukurai muri vangani muri 2 uudzwa zvavari kuda mukati memwoyo wavo vakagara pasi vagara pasi asi dambudziko rero harina kuita sei harina kupenya vakakurukura here mumba imomo handiziva zvavakakurukurirana vari ora achimira ipapo makakurukura here pamusoro changamiri ndofunga parova nemusikana apa ndiri kufungana napo aiwa ndati makakurukura here hatina kukurukura makapinda mubairo wakauya zoona amai kuuya kuzoona amai pandakafunira mukoma ndati wakauya here kuzoona amai hongu ndakauya makapinda here mumba hongu ndakatogara naamai pasi makakurukura here takakurukura dzoupenyu hatina dzakadzika dziri takakurukura hamuna zvamukakurukura chete hamuna zvamukakurukura zvakadzika zvikaupenyu tada kuti tivabvunze amai tinyara muzukuru taida tikubvunzei zvakanaka magariro enyu wenyu kuti mugere sei nemhuri yenyu ndii zvamunoita imimi kana vasingagona kunyarira izvozvo kuti vakabatwa neshungu kana zvikwanisa tinoramba chiendera mberi nenyaya vanotaura kwamuri imimi handii muzotiudza kuti zviri pamwoyo pavo chii manzwaka ehe